kasika kakudzoka ene titatowaris jakushosha chii chinechiti. Sorry baby. Tete vangu vachitenga zvinhu zvamama. Saka ndazungusati mazungoti sisida kuenda kuvabatsira kusati. Today is your birthday. What's wrong with you? Ndakudza wani kuti ndikuenda kwatete. Iko kwatete kwacho kusingabviwa kwakati kwane mumwe mukwasha. Kana ndasvika tete vachitenga zvinhu zvekumba zvamama. Saka ndabva ndangosvika ndikavabatsira unongozivawo kana uri muroora uzongosvike nekurogara. Otherwise I have a present for you. Really? Yeah. What is it, babe? Will you marry me? Oh, babe, £2. Yeah, it's a birthday present. Oh no, babe. Yes. Munhu unongotambira zvine zvauya zvine zvabva pakati pemoyo. I appreciate, baby, but £2. Thanks, babe. I know that you are not a cheap product, yes, but babe. I have something for you. Will you marry me, babe? Wow. Yes, babe. I will. Do you love me? Yes, I love you. Whew, she says yes! Babe, baby, babe, hello. You? Morning. Morning, babe. How are you? Kwakwenda kubasa. Nakwenda kubasa apa ndanonoka shame. I wish you the best. Thank you so much. Take care, Andy. Take care, you too, babe. Bye. Okay. Bye. Ndakamborara naanete. Chimbozorora shame. Yendi mani. Tinobirwa asi wakaoneka wanotsatirwa kutsengwa kushipa seharurwa wataurire kuti munokurirwa yobagentatatatatade. Who is that? It's Mavi. Coming. Good morning, sir. Morning. How was it? I'm fine. I'm going to tea for you. Kasi hauna off days kanifana pepo. Ndinawo asi madam wangu vakati ndichazotora off shamwari yavo yadzokera. Nhasi kana usina zvimwe zvauri kuita dakupa mari uende out umbospenda time uchimboonawo kunze uku because unogara wangosungirwa panapa. Da kuti umbofarawo umbotenderekawo. Sure. Yeah, chingopedza kuita zvauri kuita chete ubva wabuda. Hello? Yeah. Zvirizi? Abo. Chando chete kandiri ndega kapadhina. Ndakati chando. Akwatonhorwa kuda watombosvika padhina. Nenati pindira after 2 hours woya padhina ndiri ndega. Hazvina kuipa kasika. Iribo. Take care, Andy. Okay, bye. Bye. Toshetabuki vana vemajoki vana vapadzoki vana vema kuti oingo binge chitongi monki vana pingi pongi chimete nantati. Rose, kwaridzoka baby. Money baby. Huh? Wait. Baby. Pabedi yangu. Uyapanze taurani. Please. Uyapanze taurani. Please wait. Uyapanze taurani. Please. Okay, it's fine. Rosie. Pambeda pangu chichiri kuitika. Vanhu vangondifonera vakanditi uya kuno
So I didn't know kuti wabuda waenda kubasa. So I thought maybe pane ma-issues. Sana ndangoyo quickly. Then vakuvangondimanikidzawo kuita sei? Vakumanikidza kuita sei? Rose, friend yangu chaiye, shamwari yangu yepamwoyo. Ndakakutadzirei naiwe? I'm sorry, Besta. Ndakakutadzirei? I'm very sorry. Mai manje ndakabva kuendesa simendi kumba kwamai vako iwewe vasiri vangu. Vasiri vangu mai. Kuendesera mai vako iwewe. Mwana wako izvezvo wakamitiswa. Ndini ndiri kumutengera hembe but ndikuwana ukarara nemurume wangu. I'm sorry. I'm sorry. I didn't know kuti bamukuru wanga ndichisa pamwenzo kanaye. Ndo zvawafunga izvi. Iwe ndo wakasika kufungira. Wakasika kumhanya. Chiva newe. Ndakasira kumhanya. Ndokona kupwanjira glasi. Kuti ndakasira kumhanya ndaona munhu akarara pambedha pangu. Nini nangu handipo panyaya dzodzi. Haupo, iwe uripo. Haupo pakuita sei? I don't want to lose. Iwe urozika. Iwewe ka. Iwe kutaura chokwadi. Iwe kutaura chokwadi ka. Mwari vachakudzidzisa rinonzi lesson. Sorry, zvinhu ndezvakutaurira. Ndomburotitaurirani. Ndomburotitaurirani. Sorry, Best. Uya mumba mangu anditi. I'm sorry. Uda kugara. I Ndizvo ka. didn't know. Uri kuda kugara. I didn't Uya know. kwako kuzorara pambedha pangu. Kureva kuti uri kuda kugara. Uda nezvepano. Then chisara kugara. Sara kugara. Will you please forgive me? Handibai pajeni iwe ndo wakandiudza kuti unondida ndikazopfumira weizvozvo. Saura kundidii manje. Saka ini tesina magreto enda mwana wangu chaiye. Yeah, they were going to deserve kugara wega futi. You're